Inini nyaya yangu yakamirawo yakadai, ndinokumbirawo rubatsiro veduwee kuvanhu. Family yedu yakakura so zvakaitika mumhuri maingofiwa zvisina kana tsarukano. Vanhu vaifamba vachitobatwa vakonzeri vacho but hapana kwazvaisvika. Hakuna airoora kana kuroorwa. Mabasa chaiwo zvaitonetsa kuti timawane. Takazorongana nevamwe vangu vechidiki kuti ngatifambei. Takambosvorwa nevakuru nevamwe vechidiki vaiti ngavasiye zvavari kuita, munhu anofa nenguva yake. Asi takazokunda mushure mekunge tarova ainyanya kubatwa aive akasunga upenyu hwevamwe. Takamurova kusvika abvisirwa zvinhu zvake now zvinhu zvave kufambawo nenzira yakanaka. Munhu aikonzeresa aitoti ndini ndakauraya nhingi nanhingi. Zvese zvaaiita takamuona paglazi kuuraya kwaaiita vanhu. Asi ndave kufunga kunoripa hangu baba vedu ava nekuti takavarova nyangwe zvavo vakauraya vakawanda but ndibaba vangu veduwee. Tokumbirawo rubatsiro kuti toitawo sei nhai hama dzangu panyaya yakadai.